atibatike zvechopu muri yezimbabwe zvachinjwa, change of plans for mudhara Mwazha. Munoziva kuti ni pese pandinoona nemaupdates handinonoke ende nyaya hakuna dzinokujamba, saka kana uchipota uchijambira mavidheos epanapa hameno zvako because uchasara une information inenge iri hafu so but iko zvino zviregedza tichingozadzisa zvinhu zvazviri kuitika. Change of plans. Today is 25 November 2025 uri musi weTuesday and a lot is going on in Zimbabwe right now. Pane vana vamudhara Mwazha vanga vari kumborwirana but at the end of the day tinoti shiri inozongofa kana kuti tinozotwa kupedzisira tinoti mukuru haanga aigare pfunde. Chakaitika pane vana vamudhara Mwazha, umwe akanovhura chechi yake uko akutungamirira neboka rake achienda akadaro, mumwewo ndiye anga asara ari pasaidi kana kuti padhuze nababa anova iye mwanakomana aifarirwawo nababa kana kuti mwanakomana anga ari pamwoyo pababa. Saka pavakomana ava pakubuda kweinformation mumwe anga atotaura kuti right, nyaya iri kuitika ndeyekuti mudhara tichanomuviga musi weFriday ende hanzi tichanomuviga kuguvambwa kuchifu, ndo nyaya yanga iri kutaurika panapa. But inhangu ndaiziva kuti chanovigwa mudhara Mwazha but I didn't want to comment zvekunyanya kudaro because tinongofamba neside remwana wese anenge abudisa side rake of the story anenge ataura matauriro ake. But nhasi tirongoti nyaya iya yachinja, ndo patiri kuti mukuru haanga aigare pfunde. VaMwazha vari kuzoenda kunovigwa musi weSunday kunonzi kuchirasauta in Manicaland, ndo kuri kuenda kunovigirwa vaMwazha ikokoko. But handisi kuziva kuti uyu wesawe wekuti ndichanovaviga musi weFriday uko kunhigirikini kwave kuguvambwa uko achaita sei because madays acho akaita kakupesana kwanza umwe ati Friday you never know, ndo pakuzoti vana vari kubvutirana chitunha ipapo unonzwa kuti umwe ati ini ndakufana kuenda. Like chimwe chinhu chiri kuvhiringidza pane funeral yamudhara Mwazha inyaya yezvimbinga zvine zvichienda zvinomirizika izvi like kune muchechi mavo mutonewo munhu vanotumari mariwo vanenge vachiuya vachinopombera information kana utaurawo neuyu zvakadai utaurawo neuyu zvakadai. So like nhasi kwakuna Auxilia Mnangagwa anga ari ikoko achityora muzura wake achiita chiroora ipapo. Kwanga kuna mai Mutsvangwa vachinzi ndo muroora ipapo namutsvangwa asvika ipapo instead of kuti auya achinotaurawo zvakanaka pamusoro pamudhara Mwazha kana kuti achitaura nezvinhu zvaitika pamusoro parufu rwamudhara Mwazha, uyo boom akutanga kuudzawo nyaya dzekuhondo. Like Mutsvangwa ari munhu wekuti inini zvangu ndazviongorora ndikaona kuti arikuda kungobhilivisa pese paasvika ada kushandisa opportunity yekushandisa zimuromo rake kuudza vanhu kuti takaenda kuhondo. I don't think kuti zvinomeka sense. Mudhara Mwazha was there before even hondo yacho, anga atoriko kudhara achiparidzira vakomana vapfana vadiki vese ava anga ariko achinhingirina. Munhu kuti anofanira kungopiwa ruremekedzo rwake especially mauya panzvimbo pake mongotaura kuti mudhara Mwazha akatiparidzirawo chinhingirikini shoko rakanaka. Mudhara Mwazha Mwazha weAfrica akatiparidzira zvakanaka ende anga asina umbavha hwaako mazuva ano une mapasta echidiki vapfana vechidiki mazuva ano vechiprofeti variko vakangozara vekuti chinhu chavanokoshesa pauri imari yako vasati vakoshesa iwewe. But mapoliticians vari kutora advantage iyoyo yekuda kutsvaga political relevance parufu rwamudhara Mwazha, which is very very bad zviri kuitika izvozvo. Ende vamwe vacho vakapinda pavakanzwa panzi mudhara ada kuvigwa kugovambwa vanga vakusapota that narrative vachiti handine narrative iyoyo yekuti mudhara avigwa musi weFriday. But zvinhu zvinozongofambiswa negwara ende pese panoitika zvinhu panonyanya kutariswa mwana anenge ari mukuru ndiye anozonhingirina because pakuitika kwevana ava mumwe akazvarwa namai vake umwe akazvarwa namai vake. Uyu akazvarwa namai vake ane zvaanenge achitaurawo kusaidi ramai vake ikoko, umwe akazvarwa namai vake ane zvimwewo zvaanenge achitaurawo kusaidi ikoko kwamai vake. But panozongotariswa zera at the end of the day kuti mukuru anga aigare pfunde, ndo pazongoperera nyaya yacho iyoyo. Even though toziziva kuti mufamily yavo mune imwe family yekuti mumwe mukadzi wakazoita navo vana vakati wandei kune vana vasikana zvichizongoenda zvakadaro zvinongozongofamba zvakadaro. But nyaya hombe ngori panapa ndingokuudzai, let's ignore these politicians. havana dhiri mapoliticians vanonyepa vanogona kusvika vakatohijacka that funeral makapedzera makuitwa kunge vanhu vasina kukwana. So always remember this, mapoliticians varipo pakuda kutotsvaga chaunga akatoya ikokoko akutotaimira kutoona kuti vanhu vaMwazha variko vachandiona here vachandibhiliva here vachandiita sei. So please ignore these politicians, mofocus nekunoviga mudhara Mwazha. Ende tinongoti kumhuri kwaMwazha tinozviziva even though you are celebrating his life panapa nyika nemabasa avakabata, asi mwoyo unenge uchirwadza kuti munhu atoenda atichamuonezve kureva kuti mwoyo wenyu inenge yakaita kakuremerwa. But tinoti
nyaradzwai, zorodzwai, nashe. Ndo mashoko angu inini andango ndingokutaurirai ndichingokuonesai panapa. But before I disappear ndaenda zvangu ndiri kumashure kwenguva ndiri kumhanya because zvakawanda zviri loading panapa. Kune vanhu vese vari muSouth Africa vada kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits. Pane kambani inozviita inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Vabatei, contact them. Namba dzawanda vaisira pascreen kana mune zvekubvunza kana zvekuita sei zvomuda kubatsirikana vada kuvhurwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permits. Chinongodiwa ikoko make sure kuti une passport yako kana tiri kuti iri valid. Unoratidzawo kuti yakapinda munyika kakutozongouya nechimuforimbo chepassport chekuti achikwanisa kuningina because zvinhu zvazisi zvefoja zvinhu zvekuti zviri straight but company iyo ine marequirements anodiwa iwayo kutoti passport yako iri valid wakutozoti wakutoqualify kuti uite se unikirine because even nyika government of South Africa inenge chikurekomenda kuti uri valid urimo musystem. Ndo zvakakosha izvozvo, ndo maregisterwa ndoitwa makampani wotowana ningirikina uchaswera uchinesi kana pekuisira mari yako, pekutambirira mari dzako, pekuita sese mari dzako, zvinhu zvako zvinenge zvato correct mupipeline muposition. Saka garai mabata Education Research panamba dzandasiya pascreen ipapa.